Pambile Zanupem. Pambi. Pambile Zanupem. Pamberi. Pamilo Arjim Gabe. Pamberi. Pamilo Arjim Gabe. Pamberi. Pambilo Amaim Gabe. Pamberi. Pambilo Amaim Gabe. Pamberi. Pambilo Kwambana. Pamberi. Pambilo Kwambana. Pamberi. Pambilo Wina my election. Pamberi. Pambilo Wina my election. Pamberi. Pass in him, doctor. Pass in him. Salbonani. Kwazwai. Lapa abantu bakithi intombi lapha. Pano tine mhandara yakanaka apa. Okufanele wina my election. Inofanirwa kuwina my elections. Mina njengomsekeli ka president. Ini sa vice president. Iwe umdala. Ndatumwa. Namdara. Namdara. Yeah. Ukuthi ngizocela kini bantu bakithi livotele umntanenu lo. Kuthi ndizokumbira vedu we kuti muvotere mwana wenyu uyu. Hanzi mwana wenyu yasutanenu lo. Mwana wenyu anditi. Yeah. Akaluze, akazaluze lo. Ambofi akaruza. Why do I say that? Ndinodarirei. Ngokuti uizanu PF. Nokuti izanu PF. This is a slogan, izanu PF. Hanzi ngatiratidze slogan. Okay. What does it mean? Zvinorevei. Ndiani akaberekwa kuno evhurisandla. Ndiani akaberekwa kuno akazarura ruoko. Yonke lisana linjeni? Mese munopere kwa makadini, makapfumbata. Zvinoreva chii kuchukutini? Zvinoreva chii kupfumbata? Eh? Zanu PF aniti? Zvinoreva Zanu PF. Changirai aka wazara nae Zanu PF. Changirai akabere kwa wari Zanu PF. Ndinamanga? Ndinonyepa here. Tony Blair was a reason people. Tony Blair akabere kwa izanu PF wo futi. O Bush. Nae Bush futi. Oba mendiana akabere kwa izanu PF. Pana akambobere kwa kadai. So ngaleo njelagi. Nenzira iyo. Se wini lusi swam. Vato wina. Simu votere. Muma votere. Now, u president Mugabe. Va president va Mugabe akafiki ebantwini ati mina ngingu president avashiki kuvanhu vachiti ini ndini president voterai mwana wangu uyu voterai mwana wedu uyu ufika ati vantu vakiti vanosvika vachiti vanhu vedu ehamba lo first lady vachifamba na amai first lady usiko lwakito lesinto rukondile lolo chivanhu chedu afike ati yini uvoshika voti kwamuri ndokumbira voti yenyu teli voti yenyu vokumbira voti yenyu uyatela ka demand vanokumbira hava demand so uyatela kuti ivotele umama lo sisi lo vari kukukumbirai kuti voterai sisi vedu ava mutana ake mwana wavo mutanenu mwana wenyu mutate wenyu ndisisi venyu angiti ndizvo here haukumbe havandu mutana hanza hambotaura nemi pamberi nezano PF pamberi nekubatana pamberi nekuwina my election pamberi nemadzimai pasi pasi ne MDC pasi nai makadi yenyu macomrades okay pamsorei honorable vice president vedu pamsorei political commissar Xavier Kasukwere pamsorei chairman wezano PF province vatavengwa pamsorei minister of state Mike Chikukwa
I'm sorry, vanhu, my members, they say a parliament aripano. Never tunga miri rivedu ve central committee, ne polot bureau. Makadiva nangu. Inini, dangunzi, nditaoro, sagandisha taora. Tirukute ndirira ma districts 25 arimuno mu Epworth. Vanhu vemu Epworth vaneta nekunyepera. Vaneta nekusarira kumashure. Asi chandinoda kuvatenda vanhu vemu Epworth ndechekuti patakaita ma primary elections edu vakanyatsovhota nemoyo yavo yese vachirakidza kuti vakuda kuti zvinhu zvisanduke muno mu Epworth. Ndinokutendai ma comrades nekutitsigira kwamakaita. Ndinoziva kuti come 19 September muchavhota nouwandu hwenyu kuti murakidze vanhu vese vemuZimbabwe nevatungamiriri vedu kuti Epworth is now serious about development. Nyaya inonetsa muno muEpworth, Honorable Vice President, ndeye nyaya yema title deeds ye development. Actually, presenter already. Yes. Ndapa Honorable Vice President wedu ma concerns. Amuru kundudza sekuvimbisa kwandaka kuitai. Ndinotenda futi vakasukuire kuti vatipo land yekuti tichakwanisa kuitawo ma development sezvandinotaura ndichikampaina. Ndinotenda nekutsigira kwamuri kutiita and ndinotenda vanhu vemu Epworth kuti mucharamba makamira nezano PF. My structures emusangano medu, they are strong. Vanhu are working hard for Zano PF as a party. Saka ngatirambei takabatana, ngatirambei takamira negwarara President Vedova Robert Gabriel Mugabe redevelopment. Tatenda.